naishumba seven obviro kugara daranzi kudi ufunge Nah, I'm thinking out loud. Usiku ishumba ufunge mndu mungu Ndavura kambani yangu yemabhokisi. Ndavura kambani yemabhokisi. Ndavura kambani yemabhokisi. Ah yes, mabhokisi iwe. Mabhokisi yo. Mabhokisi vanhu. A card box. Mabhokisi vanhu rumi. Varume vanoita ma tools box. Alright. Ndavura kambani yema tools box. Tengesa ma tools box. So mabhokisi wayo andoita marisha. Okay. But vachiudza vapindi basa ravo. Vachiudze handivapi basa. Vachiudze vagara ivo vachiudze nemukadzi wavo vanondibhohwa. So amino havana zvavakandiita and I don't think vanondiziya. But amino zvavanongoita so chiro step yavo nemukadzi wavo handinyatsonakirwa navo so havapindi basa pamabhokisi angu. Seko unovinga vanhu vasina zvavakakutadzira. Havangoiti so amino so havangoiti so. Ndifunzewo. Ndo vanhu vachafane nzara gore rino. Vanofane nzara. Havapindi pakambani yangu yemabhokisi. I'm telling you. Vambuya kwauri vachitsvaga basa. Unoaziva baba vavo kuti vanorarama sei. Do you even know kuti baba vavo vatori nekambani? Vatori nekambani pachi zvavapo painondowira nemudzimai wavo anotodudza everything. Kambani izvi. Inyaya yekuti vangori havanhu vangori hambo chete. Hazofambi vachikuratidza izvishandwa. Wanzwa. Vamwana vafarira kufamba vachingoraudha vachiratidza izvishandwa. Ndovanonzi varume vaivai wanzwa. Vanenge variziva vachingozviitira zvinhu zvavo mukungoti. But hazvindimisi vavhura kambani yangu yemabhokisi. Plus chiri ivo vane kambani yavo. Obviously munhu wese ane kambani but murume wese anoda kuzotenga bhokisi saka vachazoda kutuya kutenga wo tools box kwandiri and vatengeseri bhokisi saka ndiwogona kugadzira ma tools box yayo aiwa kandini ore iwo tools box yau nayo wakaiwana kuti handi wakatoiwana wo somewhere kuno kunotenga zvekoko kune basa re mambo yako uroitsvaga basa here havana vamboti vari kutambura varoda basa havana unongojaja munhu uchingomuona uraiso wakakungota kutambura Kamwari. Ndazvimisa. Vanhu vakatambura wanzwa. Wakatonyatsozvitarisa uzvitarisa kana ganda ravo chero. Unotoonekwa kuti rinozvari yogati nema grapes. Wanzwa. But ha kambani yema grape yemaningi ndovhura yema bhokisi. Vhura kambani yako murume wangu but wosiyana nekuvenga vanhu vasati vakutadzira. But step yava ingo. Uregedza kungoda kupinza kuti ndinga hatopindi basa rangu. Ari auya tsvaga basa here. Vauya vachiudza kuti ndinoda basa. Hano mbudaro bati ha. Varadzo kuti varikutambura ruda basa. Vango fita kuti da basa razvo. Ah. Abati chiri zvakadaro cha havazouyi unozoti havakutenga ma box kwangu. Ndani vatengesere ma box angu. Ma box azvidzi. Ndichadzira kuto rarama nemukuru chinga sina basa. Vanofu vasina box baba vaya ndokutaurira. Ma tools box angu. Andokutaurira vatengi. Avatombomade. Avatombomade ma box ako. Chamari uye murume uye wanzo. Murume pavarume vanhu vanozvimirira chaanozviitira zvinhu zvavo vari zifuti saka utotosvoda sonhaiwo shuwa kungovenga munhu asina chakutadzira kutozviitiwo handichatodi kutomupinza basa nekuti jesus paiyo kambani yako yemabhokisi kambani yemabhokisi yaudaovhura wokutoti nhingi nanhingi vapinde basa rangu kana une la kuti wakaita mukadzi anofunga nokuudzawo chokwadi murume wangu Aibo.